there, nobody. Wakambomone vimuruma unoziye budget yekuti everyday ushuka turiza zemafuta sauti. Kwa kutipo wakarika mari zvinoita Jonathan. Hai inandicha zvidi bai. Mamasi vakachaita izvo shuka shuka yatichatenga. Ah kana tichatenga iyo ndoramba iri shuka iri shuka. Unotipe mari yacho tete pinda kana muri mutown mutipinda todini. Totenga tega. Plaza homera adu kutsama. Ndozvendiri kutaura kuti unoshaka mahara mwana. Ndende kutengera. Zvino ndi benefit kutengera. Jonathan iyo atore right pakuti munhu kuti ndinoona kuti unoona wangu uya. Murova endai mba. Mamuka here makoti? Mamuka here maivishi? Damuka zviri seiko? Damuka hedu. Mushe mushe pari sei pamba? Pamba pari nani hapo? Anditika. Ari seiko ana mama? Ii ana mama zviri pano maivishika. Chinyi. Zvakaoma chihure chamai nemwana. Ah. Zviti. Iwe murora. Kanisa aroma achidanisa zvipamba panapa. Kunyepa. Zvakaoma maivishi. Wakazviona rini? Ndine ndiri pobve maivishi ndinozima makoti vaibikire mundineti. Saka iwo chakazo kuti uprove kuti zvikomba chini. Ane uya zvechipana neti mhaya nechawo makoti chemotete chawo. Uripo here? Ndirimo makoti ndekoni nevapicherepo mvura ndewo sukedze zvivashene dzangu ndochasiye mupatimo. Imi zvakaomba maemishi. Inga zvakaomba anodaro ngeyasi. Anditozivi kuti zvanyanye kudindai baba asingatumiri kubvejoni anotumira zvese hembe dzekupeta chikafu. Zvano mini nike chipfekere zvikomba zvavo zvaembe dzotumirwa. Wakanyatse kuzvionera handi zvikomba zvatete ako here? Kwete zvatete mai anonge achibagwa mai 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 anga kwane chikomba chatete. Ah. Anopiswa dama nechikomba chatete. Anodaro ngei murora achiona plus anodaro ngei murume mukuru joni kushanda iyo achiti atengete mhuri. Ko akape murume hosha zera rao ri anodaro ngei. Iwo muro ambokuru. Ei zvakaoma murora inga une basa. Wotoshinga ngekuti nyai ikazobuda uchazindi uri kutengesa anhupo. Anobva aita izvo zvavo zvauchiona nharaunda inenge ichiona izo zviziva kuti nharaunda. Ha? Hino wotogunye kubate muromo wako ngoti ukafamba uchizvitaurira anhu mangwana unozvishaishira imba yako ndiwe. Ah inga uri pamari mananzombe shuwa namwari. Ha? Hino unochidini kumurume wako wadini kukutora? Hapeno anongoti ndichauya saka ei hapeno rakai ndimboshinga. Saka izvo zvari pima yako? Ari mambombo newauya wemangwana. Kunyepa. Mangwana newe mawe usiku. Ah.
zvakatoma zvanotadzwa kurespekta ongei pamba kurespekta ndi uri mutorwa zvainondodini maini handidzi kuzvida badi komuroro ndobasa rawinaro pambapo ingawaoneswe chako ega mwana mudoko handizvizera rakoba zvaari kuita amwe nako dai kuri kwekuti mate zvarako akafa taiti pamwe zvikomba hino kuti aine murume chihure kai chatochiureimaino zvikwanisawo pambapo regai nditosiyanana saka namba regai nditotsvagawo kuti ndinyeurireko ndiwa ndikagara nazvo mwoyo mangu ndingazoto handizi kuzvida dikomuroro hino uri kubate mvura mangwanani ano nechandochusina kana juzi asi kuchisuka kwaiwo wazisuka wadini kuchipfeke juzi kana masokisi mutsoka unopindwa ngechandochi mwana mudoko chibereko chinodaira wadaro ngei apa wakuite kumerera ndandiri kuda kutorawo zvembewe mbambaira kuseri mina nditore banga nditochekapo ndido kuisime kugadhe kwangu iyo ndikuona kuti mbeu yakanakira kuti haiperiba oye unotaurira mai yako kuba wazomuka kuti ndini ndatora ngazoshati yakurwa ndiani ukapinda bhizi zvakanaka muroro waita hako ndamuka makoti wamuka here ndamuka pamuka sei pamba nhasi zvaitika pano nhasi maimishi makoti ndomuona sei ine zvandatosangana nei pano ndafara hazi mai nhasi adhumanisa zvikomba zvavo zvandaitaura padoko doko aurayiwa mukadzi kunyepa chemangwanani chiya chazosvika pai paishe usiku chai chakarara ino chemangwanani chi chasvika chakabata marofa acho mairi nechimu nemukaka wokuchifidha maiongekuti tsamwire mukadzi zvikomba zvi zvinochitaurirwa here kuti kuna baba pemanhende epamusha paniwo wacho kwakuchidiniko ndititaichidaroichibatsira mai kukumbeeinga zvakaoma une basa diko saka chibato chachiiskepi saka tete anga ari paimai achindotuudzaechibatsira mai kukumbira regeeinga zvakaoma saka aripi mhai ariyoseriyo zvekuchena nemumwana wose saka anochifungei ndiwe chikona achiti muroora uno kuti inogumire pinyaya iwo muroora kanzvi ndiri kutiona dai uri umwe ka murume wako udai aite purani akutora akubvise pambapo ngekuti kazvichakushaitira ha chihure chacho chanyanya pamba anodaro ngei zvakaoma iye anyanya diko maiwo ngaakure dikona mwari apa akusakurespekta kondo kwashata pamba ya iwo adaro ngei mukadzi mukurukuru dai arume dai achiita hawo chimwe zvotoida nekuchinjaniswa kutochinjanisa kwaiwo une mari ukazwa achitaura nemwana wowo mukatoti hamutiuzwe anhu aurave nyaya dzine musoro anhu wee unonze girosa unonze mari echichitsananguriana nemwana iwo uchichizwa uchichidini aachi ipo pano chichatide kuti haaoni kuti uripoi atopozvo zvakaoma muroora orati ndichazoya ndichaona hangu temtem pane zvendiri kuda unedzera nemashoko aunotaurera kana unongotaura usati wafunga ivo kana uchizotiuruzve chihure chipano zviri kukunetsa kana kambega kokana umbo kwamai kwanaka ugare iko kwamaimishi kwacho zvekusina chihure kwakanaka kwacho unenge uchishamuda kuri muroora rudzi asinganyari kusika respekta amwe nako chii chaunoshaya pamba panapochii chaunoshaya pamba panapa chomutichinoshaichi chaunoshaya mai unokutengera zvese even mafuta ekuzora kusvika pabhuruku ari kupfeka asi nfa uchishamadza amwe nako kwazi ye chihure zvine basa rezve kuti amwe nako ahura iye auzi chawakafambira pano zvine basa rezve kuti amwe nako azohura amwe nako azodai chaukaungavana uchiziye fombo chapi hini nandidi kutaura amwe nako paachasara chibva kumusika ina ndini zvekutaura
unenge wapeka vega kwatoenda kuti ukafamba uchititaura raindisini kuti raindisini hamunyaro akaita sei ndakwa zvare mama akataura kuti ndikutaurirego ndikutaura kuti ndakwa kuti kuti mama usataura handi kunyepo iwo chitaura ega kuti wabhankei ndozvinapera ndizokutaura pafirarego ndinga ndikatitaurira ndechi kure chimwe zvine inewe Ah, zvinonzi zvinotokurongedzesa. Rova pasi. Henge iri nyaya iko. Ai, kuti mafakire imi chiti shambadzo kuti tiri kuhura. Ai. Ah. Saka muri kuti wamwe newe nyaya nei na nei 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 n